22 September 2024 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine nyaya dziri kuitika. So nhasi ndangoti ndiuye ndigare ndakuzivisai nyaya dzese dziri kutenderera matrending stories zviri kuitika munyika yeZimbabwe iko zvinezvi. So kana uchangotanga kuona, gara wa like this video, topinda mushoko tichionesana. Kana uri kuona live, gara wa komenda, ndogara ndakuona kuti uripo, ndobva ndatomoresa ipapo passport. Nyaya ndanayo yekutanga yakamira yakadai so, pari kunzi Chinese family deported over state security threats. Zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi zviri kuvhundutsa. Iko zvinezvi pane nyaya dzamuri kungonzwa dziri kutenderera. Nyaya yekuti Mnangagwa ari kuwedzera security yake, chinchichi nyaya dziri kutenderera idzodzo. Saka this family panapa iri kunzi Chinese businessman and his son have been deported in connection with state security matters. Lee Song and Shuang were detained at the Hatfield police station under guard before being escorted to the Harare Gabriel Mugabe International Airport. Before his deportation, Shuang had filed an urgent application at the High Court seeking to block his deportation to China, but that was not to be. In his application, he had stated that Chief Director of Immigration at the Ministry of Home Affairs and Cultural Affairs is respondents, accusing them of threatening to deport him without a court order. His application was, however, unsuccessful. Lee and Shuang's lawyer, Oliver Marwa, confirmed the deportation of his clients. Marwa said he was, however, not sure why the Jew was deported. I'm not sure, but I heard that it is something to do with threats to security, Marwa said. Though situation yacho mabudire aita nyaya yacho yese chaita kuti these people va deport, and these people vanonyanyisa kushandzana zvakanyanya nevanhu vangari mumatongero enyika. Vamwe vangu vachitaura kuti these people tinovaziva vari vanhu vekuti vaishanda zvakanyanya, kana kuti vaionekwa zvakanyanya vaina the family yekwana Mugabe yakabva, kana kuti utungamiriri wekwana Mugabe wakabva uyayo. Saka iko zvinezvi nemashoko ari kutenderera nezvinhu zviri kungoitika kusagadzikana kurimo muZimbabwe now. Zvango zvinhu zvekungoti ukangoonekwa ngori paposition yekuti maybe you can do something, ndo pawakutobatanidzirwa, ndo maitikira akutoitika zvinhu iko zvinezvi. Ende pane tiri panyaya yekutendererayo yekunzi this current regime yaMnangagwa ari kuwedzera security pazvinhu zvake zvese zviri kuitika. Like makaona iko zvinezvi, he was supposed to go kuUN but akakanzura musangano wacho because of zvinhu zvakawanda zvakazviri kutaurika. Because mashura panga pamboonekwa ndege ichidonha yaida kunotakura iye ndobva yadonha isina kukwanisa kusvika kunotakurana naye. Ipapo kwakabudawo futi vaya vachida kunoprinta vachitaura message instead of makorokota mhlope, ndobva vabuda vachiti may his soul rest in peace. So zvinhu zvakadaro zvikunza kusagadzikana muhana yaMnangagwa netimu rake. Havana kugadzikana iko zvinezvi. That's why muri kunzwa nyaya dzese kunzi ukangomunhu ari kuonekwa ari kudai so ari kubva angonzi aiwa akadai so. Now word on the street pane iri kutenderera iri kunyatsonetsa panapa pari kunzi if you get rid of ED and his family you get rid of 70% of corruption in Zimbabwe. Ndo nyaya imwe hombe iri kunyatsonetsa panapa. Makaona mazuva adarika aya VP Chiwenga ndokubuda vachitaura kuti nyaya yecorruption ichatowo chinhu chihombe chakutonetsa. Ende muri kuona mese imimi kuti munhu ari corrupt muZimbabwe macho ndiani? Muri kuona nyaya iri panapa. Saka uya kuti akabva angonanga nepapo chapo kuti aiwa corruption ndo chinhu chakunyanya kunetsa. Saka nyaya dzekuti corruption idzi ilanguage dzekuu manje. Ndosaka mukunzwa kuti vanhu vari kutaura kuti aiwa kuu yazodai. Ukanzwa papo kutanga kutaura nyaya dzekuti corruption, vanotanga kufunga kuti 2017 what they did vakangoti the president is safe but we are only targeting criminals around him. Kureva kuti magossips ese anenge ari kutenderera aya zvinhu zviri kuita kuti vapanike vasvike pathis extent yekuti akuwedzera security akudai so vakutaura zvecorruption. Why vakutaura zvecorruption? Kungoti kuvhunduka chati kwatara paya ndonge unokaturikwa, ndo nyaya dzacho dzinenge dzichinyatsoitika. Now ndiri kuona Saviour Kasukwere ari kudairira nyaya yacho yese iyo. And Saviour Kasukwere is that person wekuti iye na vaMnangagwa vanga vari bhurugwa nebhande, vanga vari kufambidzana so
pamazuva avo vachiri kushanda under Mugabe. Pakabva Mai Mujuru, those guys vaitoshanda vari vese vanga varimo muchiteam chekubvisa Mai Mujuru, vakashanda vakaita zvakawanda, vanotozivana, vanotori mafriends pachavo. But pakazoenda zvinhu panext level pekuti team rava Mugabe rakuchibviswa manje, pakavambobvisa vamwe vanhu vadiki vese vasina basa, pakuzonobvisa vaMugabe manje ndo pakasara pasina option. Vakati right, pakasukira ndo pavakabva kuti tsoka ndibereke, because vangaona kuti zvinhu zvacho zvaita se zvashata. Semunhu wekuti anenge achiziva masecrets, saka hana kubva atomirawo paground, akabva atorwa pasi kutomhanya chako chako kuti tsoka ndibereke, zvaizo kunzi mhanya neupenyu hwako. That was the situation yakaitika ipapa. But now nyaya ndakuya nayo panapo vari kutaura, vakasukira vari kuti the important statement by VP Chiwenga on how corruption has become a threat to national security and state sovereignty is indicative of the unbearable situation in Zimbabwe. Admittedly, attempt to muzzle citizens from pointing it out, the road have now become increasingly difficult. The reality is that there is a massive plunder of national resources at a pace never seen before. The pace iri kufambwa nayo pakuluta yacho, guys, to be very honest, munosvika pakushamisika mega. Mukanzwa kana kuti iko zvinezvi kwakanzi kwakabva kunoitwa the what they call yanzi the Munumtapa something, mukanzwa mafigures emari kunzi yakashandiswa ipapo, you will be shocked kuti what. Mukanzwa kana vanhu matenders ese ari kunzi ari ningapo attenda, you will be shocked. That's why murikuona kuti iko zvinezvi VP Chiwenga ari kubuda ari kunyazotaura kuti nyaya dzecorruption idzi guys ziri kunetsa chichichichi. Ukatasa pama-event akaitika yekuprecap farm kukwekwe, he was not there, hana kuenda ikoko. Yekumasvingo kuMunumtapa chinchi, hana kuenda, anga asiko ikoko. Pakazanga kubuda nyaya yekuti anga asina kuinvitwa chinchi, makadzinzwa nyaya dzaingotaurwa zvinzi no, anga asina kuinvitwa, saka chichichi pakazobudawo pachinzi aiwa kwaenda kwausina kuinvitwa aunodya ikoko. Saka maona nyaya dzecorruption dziri kuramba dzichinetsa. Iko zvino zvipataurwa nyaya National Sports Stadium, imwe nyaya iri kunetsa futi. Parikunzi ananiki mangwana vakambobuda vataura kuti ground rato mapercentage aitaura 65 machinchi. At the end of the day tiri kuzoona pari kubuda Minister of Finance ataura kuti no, tinombosvika kwese ikoko, zvinhu zvitoripo panapa ndezvekutoti mari hadzisadzaningirina. But umwe akambotanga akataura akati we only need 5 million chete kuti ground riro rive usable. But iko zvino pakutaura zvoma 24 point something million kuti ground riro ringe richiita se richigadzirika. Saka ndo nyaya dzecorruption dzimwe dziri kunyatsonetsa muZimbabwe. Ende makaona pane dzimwe guys dzakadzika mari yembudzi, iko zvino zvari mukati vakavharirwa. But panyaya dzavo tiri panyaya iyo pane imwe nyaya yetenda rakabuda yakafumurwa yema-elections ekubhalo, yemaballot ekuzeki aya yakafumurwa chinzi tenda rekuzeki chichichichi yakabuda audio rere. Umwe ari panze izvozvo ari ngofamba free, vanhu vese vakamenishenwa imomo vari kufamba free. Auditors General report yakabuda, vanhu vacho vese vari kufamba free. Saka ndo nyaya dzekunyatso kupopotwa nekujambwa nevanhu panapa. Nawo ndiri kuzoona ari kudzika akasukwere, ari kutaura kuti communities, workers, students and many in our country are going through unbelievable hardships, and the time to put our heads in the sand is gone. Corruption is corruption. The question of who the messenger is no longer matter more than the collective pain and suffering our people are going through. When groups are mobilized to steal and destroy the future of our children, weaponize the judiciary and arms of the state to silence the statement by the general is therefore important. Nyaya yekusilence kwakuma voices iyaya yekuti iwewe ukabuda uchida kunoita, for example ngataure nyaya yekuti hope wachimono, you still remember madeza yaba akabuda achipengereka nenyaya dzecorruption, pakazodai akangotorwa zvinganzwisisika, wasungwa wadai vatangodhilewa zvekuti angovhiringidzika. That's the way yekusilence ama voice. Ukataza ma political prisoners vazhinji unokunzi parikuda kuitwa pamwe papafamba rumors yekunzi parikuda kuitwa a demonstration something, unobva waunzwa kuti wakamboita mhosva yakadai, so like zvakaitika zvaizvo kuti munhu akabatwa achinzi wakaita demonstration kuSouth Park muna 2019, apa we are in 2024, all because of vaingotya chete kuti these people vanogona kutanga something, vanogona kutanga musindo pamberi pevaenzi tikazonyadziswa. Saka ndo zvakabva zvongoita kuti munhu aite se munhu atotorwa izvozvo. Saka zvinhu zvimwe zviri kuadresswa pana kuti ndakasukwera umwe ari kuti
Iyakasukura anozodzika kumberi panapa kuti what does he know, what has he heard, what a data and intelligence is he privy is to therefore crucial in detection that corruption has grown wings in our great country when individuals who are identifiable have taken over the country and can openly boast about it and have the audacity to show their stolen riches in the face of all citizens. It becomes very important that an invention is made to arrest the deterioration situation. I won't say we told you so, but I submit that every Zimbabwean patriot should reject this naked corruption which has become a cancer in our country. Nyaya show off mpinga mudhara wedu ayo chimbotwa something siya kamari mbija ndo imwe nyaya iri kupopotwa panapo cause imimi nyaya tarisa nyaya zvokuitika tarisa nyaya guys tarisa nyaya sekuona munhu anobuda achibhamba at the end of the day ari kuganzira imwe generation chitaurira generation yacho kuti mari yacho wakaimeka sei so that vanoita ushungu kuti vazokwanisa kudzidza kushanda mari dzavo vega. They can't explain mari iyo chavari kungoziva chacho ndichongoti takaita mari makaita mari yacho chirudzi they don't even know kuti vakaita mari yacho chirudzi havasi kutombovhunduka munhu ndo nyaya imwe iri kunyatsonesa panapa havasi kuvhunduka mari yacho iri kutodyikwa makatarisa uchinyatsoona kuti idzi mari dzedu idzi at the end of the day mozongonzwanza pakaitwa corruption yakadai havari kutoziva kuti hapana anovasunga zvisungise kwavari but pangangobuda munhu achitaura kuti achitaura zvecorruption yacho iyo ndionotosungwa aita corruption yacho asungwe bhozi wakada kunzi unobvonzi uri kuda kukonzeresa violence uri kuda kudaidai zvii zvaungochitaura ipapa kutaura chako it's something chekuti vanotanga kuzvirwisa but ukatarisa pakapinda vamunangagwa the first thing chavakatanga kutaura kuti freedom of speech vanhu vanofanira kutaura zvavanoda freedom something izvo ngazvirespectwe vachitaura but zvakunyasa kuitwa against ivo because ivo kwavari maybe vanga vasati vanyatso experience power here because before Mugabe madezi acho airowa vanhu vachididi but pavakangopinda ivo zvinhu zvacho zvakuchishandiswa the way yazvinofanira kuchishandiswa vakufila kuti yo these people vanhu ava vari kuda kundiparadza vanhu ava vari kuda kunditadzisa kuti abasa saka ndo dzimwe dzinyaya futi dziri kupopotwa panapa nakasukere ari kuendera mberi kuti I don't often agree with individuals but on this one I put up my hand and say yes general you are correct kuba the plunder the environmental impact and lack of accountability has made us a laughing stock. Zimbabweans all over the world and have to go through humiliation while we allow a cabal to destroy us. Our people are being embarrassed and subjected to inhuman treatment as if they have no country of their own. And South Africa is one is good. Hey, go back to your stupid Zai country. You know, mazita kaona nanga chingodedzwa vanhu hey illegal immigrants dzokera kunyika kwenyu hey amana kunyika ere hey amagondwani zvizhinji zvinotaurwa kusekwa kusingapere vanhu vachishandiswa kuita cheap labor vanhu vari educated because vanhu vakaenda kuzvikoro vakati tinozodawo life iri nani let's work hard vashanda hard vaita kuti zvinhu zvinge zviri better vazokwanisa kunge vachiqualify kuti vaone mabasa acho hakusisina. Because tikada kutarisa nyaya idzi kai inonetsera pakuti madzisekuru nemadzimbuya nemadzichinchi vese vakatigedza tende kuhondo tirwire nyika so that vana vedu vazokwanisa kuita se kuwana upenyu huri nani pana kuti tirambe tichimbotarisa vana vachena ndo vega ringo benefita zvese izvi vanhu vavashingirira pavaenda kuhondo vanhu vavauya vatanga kudzidza hondo yatanga futi because iko zvino hondo iriko ndeyenzara hondo yenhamo hapana kana pekuti unganzula unoshanda pabe saka ndo imwe nyaya iri kupopotwa panapa kuti wakomanaka vana vemunzvimbo vakuita kunge hameno wakutoenda kunotanga life wakutomboenda kune nyika dzevamwe uri unotrya kuona kuti degree racho unaro unorishandisa papi unopedzisira kungoita yese manje because iwe uri kuda kuti earn a living ndosoona kuti izvo munhu anopedzisira kuti akabvunza kuti uda basa riya kuti reseresa but it's not kuti because varikuda reseresa it's because of corruption yatisvika pakunodonhedza zvese kudzokera kuzero takungosekwa kwese tingaona asina nyika ari kuendera mberi ari kuti has been noted before lies are very fast but the truth is slow and solid. Now the truth shall set us all free. Keeping quiet is no longer an option.
threat has been identified. Now, what is next? Do we fold our hands and pray? Growing tolerant Zimbabwe is our home too. Saka kunzi ndopa saka tongona mate. Tote zvichanaka zvichapera. I understand kuti ipapo panotorwadzei because tikuona zvinhu zvese these guys they're doing whatever they want. Vanotoona kuti vanhu varikujamba kwadaiso mira padwa tiwedzere kuchengetedzeka wakomana panapa tikabuda iwo chakuitika hana dzavo dzakurova manje because zvinhu zvese zvataurika mastreets ese vanhu vari veZimbabwe varikupopota vari kuweka kuti tikada kumboenda kuUN uko katinoona kudzoka kuno kutatonza tisisi tisu tichiri pabasa here because vanozviziva kuti the more vanongoda ngoti wakuda unofly out the reason yekudaro vari kuona kuti okay vanhu vacho vatiri kusiya tichiti uyo ndiwe acting president ndo vari kutotanga kutocomplaina kuti corruption saka ndosaka muri kuona kuti kusagadzikana iko kwakawandisa ende kwakazarisa vanhu vakaita sana kazukira vakutanga kudairawo nyaya idzodzo I understand kuti vanhu vakawanda kuti iwo kazukira wakazodai wakadai but pamwe pacho unomboona wega kuti chero akadaro zvake but apa munhu anegona ari kutaura chokwadi chiri kurwadza panapa now ari kuzodzika palast like ari kuti who has the sole right of exporting chrome or in its raw form out of the country. We are not going to keep quiet. They said they were corrupt. Now we are telling them that you lied. You are stealing. Because a lot of people are corruption. Rights that right. And that homes are being brought in Dubai and handling of illegal proceeds and national wealth. Dubai. They are making money. They are preparing for the next life. So, but mimi kana makada kuzofunga opa munozo munenge mutori kumashure so nzoza takakusiyene 20 years chazo. Takakusiyene 20 years chazo. Because you poda zoti aiwa but vanhu vakadai aiwa pamuda usumudza musoro zvatodhakwa hapana zvamuri kuchaita vatonekwa vari kutoita something according to kasukwere atoti dzimba dzekutengwa unoona Dubai like what Mugabe did iko zvinezvi mhuri yake ungambotaure zvekunzi chiyambana haumbosangana navo futi mumadhiri mamuri kuita kuti mabusiness kwenyu they don't care ausangane navo kuti tikumbokwekwidzana tachimborwira tenda nene kana kuti oti ndachimborwira tenda nemwana waMugabe ari kuda tenda nekakambani kakati auchatombovaoni vakutoita something zvitori better vakatogadzirirwa life kunze kwenyika kudhara iwe urimo nyika yacho ndeyako hauna chauchaningira future yevana vako inobatanidzwa yatorwa ipapo yoiswa amene mungava mabhayi goridhe kana kuti machi zvaenda iwe usari uchitanga usingafungi utanga iwe usingarizini kana kuti usina basa neupenyu kana kuti wanga usiri serious neupenyu yet vamwe vanhu vakagara vaita se vatotora zvinhu vakaenda kumberi uri kuona nyaya dzacho dziri papapo now ndikuzoona maZimbabweans mashoma vari kutaura vanotaura zvakasiyana but what I'm going to do panapa is I'm going to select vashoma so that tovataona kuti tagumira papi the biggest problem in Zimbabwe is people only see corruption when they are not part of it. The moment they are involved avamadhiri uri kuona imwe yeah but this one manje iri kuaffecta tese vanhu vanoona corruption kana vasiri mahari it's deep, it's profound. I understand zvaari kutaura kuti vanhu vanoona kuti it's corruption kana vasiri mahiri kana vamahiri vanenge vava kuti madhiri maZimbabweans ese zvaari but iyi nyaya iyi haina chekuita nema-individuals inyaya yekuti iri kuaffecta vanhu vakawanda that's why vanhu vari kudaro ende vanhu vese they can't be part of corruption senyika yese kwanza zvinzi nyika yese yacorrupt part of corruption it simply means nyika yese yakutoshandirwa nezvinhu zvaakutoita ndizvo zvinenge zvakutoreva because iwo ukaona zvakutonzi ita kana kuti iwo for example unenge kuti pakunzi uda kupinza zvinhu kubva kunze kwedzimwe nyika zvichipinda muno muchizodai achingopinza ya pasina chakubvunzai inotanga ichatanga corruption anenge atoma rights kuti uzodaiwa paboda tiri kungopinza mabusiness zvinhu zvedu tichitoita se tichitotengeserana nevanhu munhu wese aita se ova nekufara ukakwana but
corruption inozoshatira pakuti iwewe pauri kuenda as an individual uchiti ndoda kuisawo tunhu twangu tipinzawo tumagombezi twangu 15 nepabhodha ndichinopinda unochida kumirwa kunzi jute chinchichi zvakasiyana-siyana nditi but umwe munhu ari kupinda ne3 magonyeti anenge akatakura magombezi same iwo wapinda ne15 wapinda ne3 magonyeti haana kana ari kumubvunza anongopinda zvezviko satopinda uri kuzviona. At the end of the day iwewe ndimuri kushungurudzwa ndimuri kunzwai ukukavhira bande reumwe apinda nazvo mahara ndimi muri kuzobatwa imimi kunzi hapana pauri kuenda. Saka ndisoona kuti pari kuzodzoka pakurwadza vanhu vese nyaya dzacho ndopa dzinenge dzichirwadza. Umwe ari kuti the VP he has been with the system. At what point did he realize that corruption is rampant? Why did Hope sent to detention? Why did he not hear voice of reason from some in government? Chinoitika ndechekuti kazhinji ukanzwa manje wakusumudza musoro. These people vakangwarisa vakaona kuti munhu akuchisumudza musoro nawo vanobva kuti saka akupanduka manje. So ukaona kuti nguva yese panenge pachiitwa zvinhu zvezvo kunana Hope unanani they don't care kana vasati vafunga kuita something. Now vakutanga kusumuka kutaura ndoso uri kunzwa kunzi mwari kuwedzera security. Izvi zvinhu zvakudaiso kuti handisi kutoenda ikoko because they know kuti uyu munhu mastatements ake akutanga kutaura yaka anenge akuda kuenda against me now because inini haambotaure zvakadai so munhu ari kuzviona kupi zvaakutanga kutaura zvivindizvo akuzvihodha kupi. Uri kuona nyaya yacho inenge yakuitika kazhinji hama dzadiwa. Ukaona munhu apolitician akutanga kana apolitician ari mupower akudzoka kuvanhu kuda kunorizina nevanhu ari under someone chibvaziva kuti chaita kuti arizine kutsvaga support yevanhu because anenge achinatsoziva kuti inini ndikangonotaura nevanhu kuti zvakati vanhu vachandinzwa so that kana vanhu vandinzwa ndatowina zvinhu because iwe kuti unzi unoita something vanhu. Saka vanhu vacho ivavo ndiko kunenge kwadzoka kuchitaura kuti aiwa ningarudai so pari kurwa korapia pari kunzwa so ndo nyaya dzinenge dziri kuita se ndo nyaya dzinenge dziri kuitika nyaya dzinenge dzichinetsa panapa. Ndikuona mumwe ari kubudawo zvizhinji zviri kutaurwa komana vanzi mukaona avo dai so vakushandisai maZimbabweans ngwarirai this time nobody is there for you, they are the same right. Uri kuona nyaya iri panapa. If you still remember Badenzi vakabviswa paMugabe bebe vaMugabe kuti vazinge vachinzi vada kubviswa these guys vakatodzoka kutanga unotaura nevanhu vanomhanya notaura nana Tsvangirai totaura netimbo reopposition kuti mastreets azari vanhu vese vaisapota ZANU-PF madhezi aya hakuna akapinda mustreet kunomacha kuti Mugabe api musanyebero hakuna. Vanhu vaisapota vanhu veZANU-PF tovaziva vari very loyal hakuna kana akambosumuka kuti kupinda mustreet vanga vatori against that. Saka ukaona kuti vanhu vese veopposition vakanopinda pavazadzikomachi mumastreets. Saka iyi inenge yapaper 2 zvirikutanga kumeka sense zviri kutaurwa nevanhu kuti iyi inogona kunge yapaper 2 yekuda kuti vanhu muchishandiswa kuti muchinovabatsira something they are about to do something vanoziva kuti no tikadzokera kuvanhu vanhu ndo vasiri kunakidzwa nezvinhu zviri kuitika izvi because ivo vanoziva kuti okay uyu ari kubvaiza pakati ndo basa remapoliticians vachishanda pepe vanenge vachistadha munhu kuti uyu adaiso pakati pakadaiso ndo paari kutadza. Saka vanotanga kudzoka kuvanhu votanga vanotaura nevanhu urunzwa nyaya yacho iripa muri Zimbabwe. Ndangoti dariki nepanapa pachannel penyu I know kuti ndazonyanya kutaurisa kana kuti ndinonyanya kutaurisa saka ndaona kuti tikaswerera manje tinogona kuningirina I know mune kune zvakawanda zvekuti mutange kunoita ndo nyaya ndangondiwe nayo ndakakubatirai nhasi update iri panapa. Ndakandikukumbirisa ugare walike this video usiye wandudzo kuti nyaya iyi iri kutenderera iko zvinezvi uri kuiona sei.